physically kwete spiritually. Handizodi kupepuka one day gone. Ndava kusimetari upenyu hwakakosha mwachewa. Kutodarika jewelry handingafire mafufu seconds. Rega ndifene wa Mwari. Baya ingawani takambozama asi zvakaramba ufaya. Nyangwe ndaitoda asi zvekufosa zvaizoda. Baya ingawani ndakambozama asi zvakaramba ufaya. Nyangwe ndaitoda asi zvekufosa zvaizoda. Saka zverudo hazvidi ine ndauti. Kungori kudanana na ghost. Vana let me think about it. Go back to sender uri cloud. Munenge maninzi shoko munenge maninzi. Chokwadi hachiputse ukama inonzi keshitoku. Kana usisandide baya ingawani takambozama asi zvakaramba ufaya. Nyangwe ndaitoda asi zvekufosa zvaizoda. Baya ingawani ndakambozama asi zvakaramba ufaya. Nyangwe ndaitoda asi zvekufosa zvaizoda. Moyo wangu uri fragile, physically kwete spiritually. Handizodi kupepuka one day gone. Ndava kusimetari upenyu hwakakosha mwachewa. Kutodarika jewelry handingafire mafufu seconds. Rega ndifene wa Mwari. Baya ingawani takambozama asi zvakaramba ufaya. Nyangwe ndaitoda asi zvekufosa zvaizoda. Baya ingawani ndakambozama asi zvakaramba ufaya. Nyangwe ndaitoda asi zvekufosa zvaizoda. Saka zverudo hazvidi ine ndauti. Kungori kudanana na ghost. Vana let me think about it. Go back to sender uri cloud. Munenge maninzi shoko munenge maninzi. Chokwadi hachiputse ukama inonzi keshito.